Daniel Chaibva tadiwa na shimaswa Brilliant Saidi muribwanji zikomo kwambiri. Happy to see you online. Ndinotenda Mwari zvikuru hama dzangu mangwanani ano. I welcome you all. Favor upon your life. Regaidi namate baba ndinonamata nyasha nerudo rwenyu muupenyu vana venyu. I speak blessing and favor, protection upon their families, upon their lives. On this platform this morning, I decree and I declare your blessing to rest upon their lives in the mighty name of Jesus. Amen. The scripture nandiverenge mangwanani ano hama dzangu. Numbers 11 from verse 24. And Moses went out and told the people the words of the Lord. He gathered 70 men of the elders of the people, set them around the tabernacle. And the Lord came down in a cloud and spake unto him, and took of the spirit that was upon him, gave it to the 70 elders. And it came to pass that when the spirit rested upon them, they prophesied, and they did not cease. But there remained 2 men in the camp. The name of the one was Eldad, and the name of the other was Medad. And the spirit rested upon them, and they were with them that were written, but did not went out to the tabernacle, and they prophesied in the camp. And a young man ran and told Moses that Eldad and Medad do prophesy in the camp. And Joshua the son of Nun, the servant of Moses, one of the young men, answered and said, My Lord forbid them. And Moses said unto him, Enviest thou for my sake? Would God that all the Lord's people were prophets, and that the Lord would put his spirit upon them? And Moses got him into the camp and the elders of Israel. Nyanda verenga pano ndiye nyasha za Mwari dzaiva pamusoro pemurume unonzi Moses. Bible rati Mwari vakatora mweya waiva pana Moses akauisa pamusoro pe the 70 elders. Yaiva impartation. Moses anga akatakura nyasha dzakawanda to an extent yekuti Mwari Bible rati and the Lord took the spirit upon Moses akabva apa to the 70 elders vanga vari mutabernacle. Anga abuda nawo mutende akaenda nawo kutabernacle kutemberi. So kwakasara varume 2 vanonzi Eldad na Medad. Ivava havana kuenda among the people vari kutabernacle, vakasara within the camp. But mweya waMwari pawakadururwa pa 70 elders, 2 varume Eldad na Medad vanga vasiri kutabernacle, asi mweya washe ndokubva wabata pamusoro pavo. So kune mukomana akazviona ndokubva amhanya. A young man then ran unto Moses ndokubva ati Medad na Eldad vasara mutendo vari kungoitawo zvimwe chete nezviri kuitika kuno, vari kutoprofita vari kutendi. Joshua haana kuitirwa zvakanaka, maybe out of jealousy, ndokubva ati aiwa mukuru madi kuenda kunovarambidza kunovamisa. Moses ndokubva ati aiwa chaitova chitori chishuwo changu kuti munhu wese dai agonawo kuprofita, mweya waMwari wagara pamusoro pake. So nyaya ndinayo ndidataura nezvayo nhasi ndedzenyasha dzaMwari dzinogona kubata upenyu hwako usiri among the selected people vaendwa nawo kuti vagoverwe. Imi masiwa kana kuti masara muri within the tent, vamwe vaenda vachindopiwa nyasha nekudii, but nekuda kwekuti Mwari une favor neupenyu hwenyu, Mwari havana kuita zvevanhu bedzi vabuda vakaenda kutabernacle, but mweya washe wakanobata pana Eldad na Medad vasara within the tent. Ndoda kunamata newe mudikani mangwanani ano. Pane dzimwe nguva dzekuti you are not among the people selected, you are not the favorite. Pane vamwe vanhu vanotarisirwa zvinhu izvi muupenyu zvichaitikawo kwavari. Asi ndinoziva kuti nyasha dzakaitirwa Eldad na Medad dzekuti you are not part of the team iri kutabernacle na Moses, but zvichaitirwa vanhu vari kutabernacle na Mwari vaenda na Moses. Zvichaitika futi pauri iwewo Medad na Eldad muri within the tent. Tent is more like kuti masiwa masara hamusi mafavorites, but nekuda kwekuti Mwari une nyasha neupenyu hwenyu zvichawanikwa nevamwe vakaenda mberi munochizviwana makasara kuno kumashure. Zvichachivwa nevamwe vakati ngwarei, vakati fundei, vane maconnections, but nekuda kwenyasha dzaMwari nefavor zvichawanikwa mutendere kumusha kwenyu nekumba kwenyu Mwari azviita pamusoro peupenyu hwako. There is a dimension of grace dzinoitwa naMwari dzekuti usingatarisirwe
usiri favorite, usiri munhu wokuti vanhu vanoti uyu ava ndo vanhu chaiwo, but chandinoziva ndechekuti Mwari ukakuwanira nyasha usiri among the people vaenda kutabernacle naMozisi, panofanirwa kufamba report, panofanirwa kufamba testimony, panofanirwa kumbooneka dzimwe nyasha dzaMwari dzisinei nemagrupu kana kusaridza kwevanhu, but dzine chekuita nenyasha dzaMwari. May the God of Eldad and Meldad give you the grace and the favor. Yekuti you are not among the favorites, but good things will locate you. You are not among those who are well educated, but the blessing and the favor of the Lord will uplift you. Vanhu ava vanonge vaenda naMozisi kunobatwa musoro, kunopiwa dzimwe nyasha, vakasara vari within the tent. Chikonzero chavasarira handizive, pamwe kusiyiwa, kusafarirwa, kunonoka, kusagamuchirwa, but shoko raMwari rati pavakasara mutende kune mukomana akazviona akamhanya neripoti akati, mukuru wangu, kune zviri kuitika kutendo, kune vamwe vasiyiwa, kune vamwe vasara, asi nyasha nemweya waMwari hazvina kuvasiya. Munamato wangu mangwanani ano, nyasha dzaMwari ngadziregere kukudarika, nyasha dzaMwari ngadziregere kukusiya. Hausi favorite yevanhu, hausi ungatarisirwe nevanhu, hausi munhu unganzi uyu ndiye akafitwa nazvo, but nyasha dzaMwari ngadzikubate uri mutendere kwako, nyasha dzaMwari ngadzikubate uri mukabhizinesi kadiki ikako, nyasha dzaMwari ngadzikubate mufamily yakashorwa iyoyo, nyasha dzaMwari ngadzikubate uri muarea iyoyo isingatarisirwe. Ngapave neuchapupu nekutaura kuti aiwaka uyu akasara, uyu akasiyiwa, uyu haana kugamuchirwa kana kudiwa nevamwe, but Mwari wekudenga vakamuda, nokuti zvamuri kuona zvichiitika kuno kutabernacle Eldad naMeldad zviri kuitika futi muupenyu hwavo vari mutende. Kabadaya salaboshianda menta baradiata kabashaliga basande monta bareka liga dabayando hiba jalando robosiata talakandiasa eboja dege maliga dabarando hipapa saluga dianta karamashande reboza liga dabaya diata mekata baruga diata kolamasande. You are not among those who are in the tabernacle. You have been left out in the tent, but the Spirit of the Lord do not leave you. The Spirit of the Lord will rest upon you. The favor of the Lord will rest upon your business. The favor of the Lord will rest upon your health. Usi among the favorites, but the favor of the Lord will locate you. Usi among those vari kutarisirwa, but may the favor of the Lord locate you. Zvakachivwa zvikaitwa nevamwe vakasarudzwa, zvakachivwa zvikaitwa nevamwe vaitarisirwa, iwo usingatarisirwa, usiri favorite yevanhu, Mwari ngaakuwanire nyasha mudikani mangwanani ano, Mwari ngaakuwanire nyasha mudikani mangwanani ano. May the favor and the grace of the Lord locate you. May the blessing and the favor of the Lord be upon your life. I decree and I declare the grace and the favor of the Lord to be upon your family, upon your career, upon your business, in the mighty name of Jesus. Meldad na Eldad vakasara within the tent. Other leaders were selected, vakaendwa nawo kutabernacle naMozisi. Nyasha dzikadururwa to those who have been selected. But there came a young man, akamanya akasvika kuna Mozisi, akati kune varume vasara kutendo, Eldad na Medad. The Spirit has also rested upon them. Vamwe vari kubatwa musoro vachinamatirwa naMozisi kutabernacle vachiwana impartation. But Eldad na Medad vagamuchira chavo chikamu, vasiri favorite kana choice yevanhu. Mwari ngaaite saizvozvo muupenyu hwako. I remember, let me give you just a short testimony about my life. I remember when I started ministering ku Renke Kuwadzana 2007. Some people came to me newe kuchechi kwandaienda. So you see, hatigone kukugamuchira kuchechi kuti uparidze because havana kuenda kuBible school. Protocol ne system dzechechi hazvina kuipa ichechi nekuita kwavo. Ndikutaura system yechechi nekuzoita kwaMwari. So according to the system of the church yaikwandaiyenda, according to the structure yekuchechi kwandaienda, hazvaita kuti nditenderwe kuparidza muchechi nekuda kwesystem yekuti handina kunge ndaendeswawo kutabernacle. Tabernacle panapa ipicture yeBible school, kuti you come through that system to be a pastor. But I thank God for his grace. Nekuda kwekuti handina kuenda mutabernacle naMozisi, but report yakatevera. Nyasha dzaMwari padzakabata pamusoro poupenyu hwangu,
vakazvinzwa kuti uyo wamusina kugamuchira kuno, because mastructures neprotocol dzebible school kuchechi kwandaipinda dzaidemanda 5 O levels of which panga pasina. Saka zvaigona kuita kuti uwe mufundisi usina academic level iri munatural realm yavanotenda. You know, sometimes when zvemweya zvinogona kublokwa netradition nemasystems ari natural, zvinodemanda 5 O levels. Ikutara kwandaipinda mazuva andaipinda, I don't know today. Vakati kana usina 5 O levels haugone kuenda kubible school, which means unofanira kunge uri intelligent naturally, uri munhu anogona nekuziva naturally the academics zviri munatural realm, kuti ugone kunzi you are spiritually called by God, of which it is not, but this structure ima systems. Saka kutabenekere kunoenda vamwe vachinopiwa macertificate, you are now pastor, wane diploma, wane degree. I don't qualify. Asi nyasha dzamwari dzakabata Eldad naMildad dzakaita kuti mukomana amanyine report kutebeneke kuti kune vasina kuya kuno, kune vamusina kuleya maomba hands, kune vamusina kubata nekunamatira, but vari kungoita the same thing. They are also prophesying. Eldad and Mildad, they are in the tent, rejected, left in the tent. But whatever zviitika kuno kutabernacle, Eldad na Mildad, they are doing the same. Vesi inyore pasi mdikana. Numbers 11 verse 26. It must encourage you, motivate you, help you to believe. Could even usiri choice yevan, grace can locate you. Even usiri choice yevan, vanhu vasingatarisiri kuti pane chakanaka chingabude mauri. Inzwa Jesu auya. Kune murume unodano unonzi Nathaniel. Anotaura mashoko ekuti kune here chakanaka chinobva kuNazareth. Kune here chakanaka chinobva kuNazareth. It was a saying in those days. Nazareth nzvimbo yaitarisirwa pasi. Kune here chakanaka chingabva kuNazareth. Yet our Lord Jesus, our Savior, the Son of the living God, came from Nazareth. Saying yekuti kune chakanaka here chingabva kuNazareth, haina kutadzisa chakanaka chifungwa naMwari kubuda kubva muNazareth. Father, I pray in the mighty name of Jesus. Ndokuita kwenyu uye kuita kwenyu kunoshamisa. Ndokuita kwenyu Mwari uye kuita kwenyu kunoshamisa. Ndonyasha dzenyu Baba kusimudzira nyangwe zvakadzvitswa. Ndokuita kwenyu Jehovha kubata nyangwe noupenyu hwevanhu vasina kugamuchirwa nevamwe vanhu. Ndokuita kwenyu Mwari kuti Eldad naMildad nyangwe vasiri mutabernacle kusarudzwa nekubatwa musoro naMozisi vamwe, asi nyasha makavapa Baba a report followed Moses. Zvanzi kune murume asiwa, kune varume vakasara mudende, they are also doing the same. Nyasha dzema group, nyasha dziflow ne choice ne favorite dzevanhu. Mwari ngakuwanire nyasha mbikana. Koleta nyampinga ndinotaura nyasha, teriwe chiyangwa ndinotaura nyasha, Margaret tinosekwa ndinotaura nyasha, nokutula manyangadza ndinotaura nyasha, chatsifuna ndinotaura nyasha, ndinotaura nyasha mdikani muupenyu wako. May the God of Eldad and Mildad be upon your life. Molini Magazine, I speak blessing, I speak favor, I speak grace in the mighty name of Jesus. Talent chipo ndinotaura nyasha muupenyu wako. Mira Mutongo ndinotaura nyasha, Fe Binyanjo ndinotaura nyasha. Tinashe Savanu ndinotaura nyasha muupenyu wako. Memory Mukumba, I speak blessing and favor. Tau Jemedze ndinotaura nyasha. Benadina Tokwe ndinotaura nyasha muupenyu wako. Enji Mutende, I speak blessing and favor. Tami Joe Posha Matika, God bless you. Joyce Masanganise ndinotaura nyasha. Stella Mazone Mukudze ndinotaura nyasha. Dimato Joylin Mashamombe ndinotaura nyasha muupenyu wako. Moment Lawrence Anyway Katewe ndinotaura nyasha muupenyu wako. Ndinotaura nyasha mdikani, ndinotaura nyasha mangwanani ano. May the God of Eldad, may the God of Mildad remember you. Usi favorite yavana unakusarudzwa nevana
utarisirwe pauri panonzi hapana chakanaka chingabude asi nyasha dzaMwari dzakanobata varume vasiwa vari mutende ngadzibate tendere kumba kwenyu. May God use you to bring a turnaround in your family. May God use you to bring a turnaround in your family. May God use you as a turning point kumurye kwako. Nyasha dzaMwari ngadzibate pauri Samedad. Nyasha dzaMwari ngadzibate pauri Eldad. You are not among those who have been selected, those who are in the tabernacle. But may the God locate you in that tent in the mighty name of Jesus. Amen and amen, amen and amen. God bless you, amadzangu. Swira munyasha, mwari werugare vakuchengetei, mwari wenyasha vakugonese, mwari werugare vakuchengetei. Numbers 11 verse 26. Those scripture nasi, just meditate upon it. Iverenge nasi scripture yoyo. Kune varume vanga vakasiwa mutende. Vamwe vaendwa navo kutebenekura na Moses. Pakanamatirwa vakawana zvipo zvemuya vakatanga profita. Asi kune report yakatevera. Kutaiwa kune vasara uko vawanirwa nyasha ivo vakasara. The same grace, for he is the same God yesterday, today and forever. Father, I pray over the viewers, may the God of Medad and Eldad grant them the favor and the grace. Nzvimbo dzavasingatarisirwe, area dzavanonzi havangatsike, basa ravanonzi havangashande, mari yavanonzi havangabate, zvisingatarisirwe kwavari Mwari, ndadena nyasha dzedenga dzibate pamusoro peupenyu hwevana venyu muzita raJesu Kristu weNazareta, amen. God bless you, hama dzangu. Tisanganisike zvakare mangwana. Chief Stella Chifundo, muri bwanji akarongosi, zikuenda bwino achemwari wanga bwanji kumweko, zikomo kwambiri. Mulungu akudariseni, Mulungu akusungeni, zikomo. Happy to see you. Chabwino Mulungu akutsogorereni. Thank you so much. So ndinotenda hama dzangu, nyasha dziwanzwe, muswere munyasha, rugariro rwaMwari rukuvhumbamire favor mumabasa nezvamunoshuvira zvidzadzikiswe muzita raJesu Kristu weNazareta. Tisanganisike zvakare mangwana, same platform, same time. You can also support the ministration of the word. You can also be a partner of the morning devotion by sending your airtime or data on my number on this platform. So you can talk to me ku inbox kwangu if you want to send your airtime or data. So we continue to broadcast my morning devotions. Kana achikuropafadza watu kuitira zvakanaka. Be a partner, stand with me so that we continue to share the word, encourage each other and pray together. God bless you.